kuzotamba neni nhasi. Tora mota yako ubva watyaira so. Vroom, vroom. Zvinonakidza anti. Ngatidhiraivhei futi. Vroom, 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 vroom. Vroom. Beep, beep. Beep, beep. Vroom, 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 vroom. Vroom. Zvinonakidza. Ona. Vroom. Zvinonakidza. Ndine imwe mota futi, uda kuiona? Rega ndiitore imwe mota yangu. Ona. Mota. Mota. Iti mota. Mota. Mota inonakidza kutamba nayo hanti. Iti sisiranga. Mota. Vroom. Vroom. Beep beep. Iti beep beep. Beep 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 beep. Ngatinyebedzere kudhiraivha mota yedu. Vroom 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 vroom. Vroom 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 vroom. Beep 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 beep. Beep beep. Ngatichinjei magiya. Vroom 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 vroom. Vroom. Beep beep. Mota. Mota dzedu dzakufamba dziri dzese. Dziri 2. Dziri dzese so. Vroom. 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 Zvinonakidza kutamba nemota hanti. Iti mota. Mota inonakidza. Unodhiraivha so. Vroom. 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 Vhura. Tavhura. Wagona kundibatsira kuvhura bhegi. Alright. Ngationei kuti nhasi tiri kutamba nei mubox redu rematoys. Handika? Okay. Regai ndinhonge chidhori. Ona. Chiichi. Unogona kundiudza kuti chiichi? Iyi inonzi mbudzi. Mbudzi kana kuti goat. Mbudzi. Goat. Mbudzi. Goat. Mbudzi inoti be. Be. Hesi shamwari ndinonzi mbudzi. Ndasara nekukuona. Mbudzi inonakidza kutamba nayo hanti. Unogona kundibatsira kuvhura? Iti vhura. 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 Tavhura. Wagona kundibatsira kuvhura. Ombera maoko. Ombera maoko. Wagona. Ndafara. Unogona kundibatsira kuvhura? Chichi. Imota. Mota. Ngatityairei mota yedu tiende. Handei. Vroom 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 vroom. Beep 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 beep. Vroom vroom vroom. Mota. Mota inonakidza. Beep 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 beep. Rega titarise kuti chii chiri mubhegi redu. Ndaona hove kana kuti fish. Hove kana kuti fish. Ona muromo wehove. Hove inogara pasi pemvura. Inenge ichibhaguja mumvura ichidai so. Ita so.
ita kunge hove, ita so. Taita kunge hove tiri 2 hanji ende zviri kunakidza. Hesi shamwari, ndinonzi mbudzi, ndasara nekukuona. Ngationei kuti chii chatinacho umu futi. Handika ndibatsiro kuvhura futi. Iti vhura, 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 vhura. Wagona kundibatsira kuvhura. Ngationei kuti chii chatinacho munomu. Hona iyi. Chinonzi chiichi? Unogona kundiudzawo? Hona. Imbwa. Imbwa kana kuti dog. Iti imbwa, dog. Wagona. Imbwa inoti hu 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 hu. Ita toni. Hu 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 hu. Ndakumbotakura imbwa yangu. Bye bye. Tozokona mangwana.